vakomana vovava votaura mashoko akasiyana siyana apo paunoona kuti mutungamiriri wenyika yezimbabwe anoinvita the new president elect Gideon Duma Boko munyika yezimbabwe, anozikanwa nenyika yose kuti Gideon Duma Boko ndiye mukomana akanyatsokupinda zviri credible, zviri fair. Saka pana mashoko vanhu pari vachibatira nyaya yavo kuti vasubscribe, like, turn on the bell icon. Nyika yose inoziva kuti kunyika yeBotswana pane madelegates akabva munyika yezimbabwe vachienda kumarallies vachinobetseredza kuti vakomana namasisi vanenge vari on power vachibetseredza nhau. Munokumaziva maallegations anofamba achitendera achiexposwa, munoko munofambira nhau pasocial media. Panapa tichipinda paendo yemajara jesamudanyura achiti, you think the president of Zimbabwe is happy that President Masisi is out of power? Masisi was very close to the president of Zimbabwe, Mnangagwa, and he was a willing pawn who was being used by the regime in Zimbabwe in exchange of dirty tokens. I would have advised President Duma Boko to avoid the regime at present. Ndo mashoko anoitwa panapa namajara jeros achiti nyika yese yezimbabwe inoziva kuti the ruling party ZANU-PF yaijigidzana nana president Masisi, but the problem yekuti vakomana namasisi vamwe vasikachadi kamwe munyika yebotswana. Vanotaura mashoko achiti, do you think kuti the loss yakaitika the ruling party yenyika yezimbabwe iri happy? Uye kana vachiona Gideon Boko, do you think kuti they like him? Mashoko anobuda tokwa panapa namajara jeros atiri kuona kuti vari kufaya the ruling party nemutungamiriri wenyika yezimbabwe pamusoro kuinvita mutungamiriri wenyika yezimbabwe pamaproceedings of the regional world children's day commemorations akaitwa kuVictoria Falls. Tudze mafungiro enyu mutikudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.